handina kuchovha bhasikoro ndega, ndachoverwa kusvika ndasvika kuchegusiki kwemukoma. Ndasvika kwamukoma ndamuudza vataenda pamweya vaudzwa futi kuti makambogara pasi pambire nhau iyi vekumeposhera ndovanichovha bhasikoro. Ambuya vakabva vamuka panguva yataigara dare, vakataura kuti tokisi akandituka ndoda mombe nhatu. Ndakatomboenda novaka kumunda ndikadzorwa usiku nchimhanyiswa ndikadzokera pamba. Ndikazoti nchabvi pamba kuchera chaiko ndaimbonochera kusaidhi ndichidzorwa ndichera kumwe ndadzorwa ndikati apa nchabvi, asi zvinezvi vauya vakafushira makomba angu mamwe. Chinhu kana chichiitika mumusha achingonzi changodzi chatoitika handiti zvinouya nemauyiro azvingaita kusvika zvatisvitsa zvichida patiri. Pamusoro inini ndaigara kuChinoi, ndaiteererwa nevabereki vedu vakafa, ana amai nababa nasekuru vainditeverera. Ndafirwa nemhuri, vakadzi vakafa nevana, saka ndasara ndandoga. Baba vaitevera, ana amai vakauya vakati chienda unomutsa musha unzwe zvichemo. Ndichiita nharo ndazoudzwa kuti iwe vanhu vari kuteera vane simba vauda kuendesa nenyika. Ndabvuma ndakasimuka kubva ikoko. Handina kuchovha bhasikoro ndega, ndachoverwa kusvika ndasvika kuchegusiki kwemukoma. Ndasvika kwamukoma ndamuudza vataenda pamweya vaudzwa futi kuti makambogara pasi pambire nhau iyi vekumeposhera ndovanichovha bhasikoro. Saka kana asvika pamusha haana kuneta, haana kuneta, saka akanyatsoona kuti hapana kuchovha ndega. Zvadaro vakaudzwa mukoma ukanzi makambogara pasi ende mugadzire nhau iyi pashata. Baba vangu vanditi munotengesa zvinhu zvepamba munoripa nhau iyi yambuya wako. Saka ndasvika mukoma akatadza kunzwisisawo, ndakati handitengesa zvinhu zvababa. Mukoma abva vadzokera vanenge anzi Mochi ndiabva azosvikirwa nemhepo yacho, akati ndiri kusvipika zvokuripa mombe, pane ngoro nemadhongi zvogona kutibatsira izvo. Ndopandakasungunuka ndanda kutotadza kudzokera kwandaigara, ndaitongorwara. Pakangotaura izvozvo tikabva tawirirana pandazosungunuka ndidzokere. Ndadzokera pandazoisa mukoma ndonhaya takazogara pasi tawirirana ndanzi hapana zvitenga izvo shanda kuzvitenga. Ndapuwa basa rekuchera mugodhi 20 meters ndowane mombe mbiri. Ndazowana mombe dziya zvikanzi chienda munoripa nhau iyi. Tiri penhayo vanhu vacho vese vakomana vairamba kuti tinozviita. Ndakati mombe iyi vari kugara mumatare vachikonesa zvisaitika. Tazovavinga zvashata mukoma vauya vatagara pasi mbuya vabuda. Ambuya vakatanga kutaura nyaya ndeyekudunhu kwako nyaya yezvinokwata uya uiterere nyaya yako mangwana saka mbuya vakabva vamuka panguva yataigara dare, vakataura kuti tokisi akandituka ndoda mombe nhatu. Tagadzira mari iya aripo sisi akangotinwa vaisvika akangoti ngoro nemadhongi amukirwa kuti ndiani ngoro nemadhongi dzavakatenga aiwa pana munhu akamuka kufiba pakafuka nebheko pamakasimuka nebheko ane mari kune munhu akazomukirwa kuti akanzi ipaine chakati vakatiudza kuti munotengesa zvepamba. Muchi ndiye akaudzwa kunzi tine zvinhu akatobudirwa akati atine zvinhu akazobudirwa kwasi muchi ndeumwe. Uyu musikana akabudirwa nambuya akauya pamba vakatogara paari vatakautaura. Apa ndo vamwe chete vakabuda kuti kuna muchi. Ava ndi baba vaitaura izvo. Baba ndo vakabuda kuna muchi. Saka taronga kuti tabatanidza mari takuti tichienda abva taenda kwabhesi tapa bhesi mukoma akuratidza kuti achadi kuti tiende unoripa akuti waregere kuudza munyini nditi dare nderenyi rekuvaudza inini handitenderwi kuvaudza
Ndirimwe daro ndakapuhwa inini kupira kwamuri ndimavuzisa vanina venyu ndivava vakuda kutokonesa kuti hatigova nemari ndikati aiwa zvindidzorere mari yangu ndiende unoripa kwacho kamusikana takazoenda zvinharo vachitoda kutondirwisa tikaenda tazodzorwa asi nhau yatakazipedza taipedza baba vakauya nasekuru vakati vakaenda padanga rangu vakati vana vakazonopedza kunoripa baba ndivaitaura isati vakuvaudza asi baba ndivaitaura vaudza baba wavo kuti vana vakazopedza kunoripa baba vakazopedza kunoripa vana vakazopedza kunoripa zvadaro vabva vandichimutsa maini yangu kuti mari iya ndashandisa idzoke nepasi maini iya ndiyo atanga kunetsa nhasi vari kumuka vanzi chimutsa mushana naamai avo amai vemukomana uyu ndo vakanditora kugambura ndo vachi vari kuti ndimutsei dzimba dzavo saka uyu akandatsvaga musha wake saka kuti vachitsvaga uyu ndavakutoita masimba vese vemudzinza medu kuda kutondidzinga inini ndakatomboenda kunovaka kumunda ndikadzorwa usiku nchimhanyiswa ndikadzokera pamba ndikazoti nanchabvi pamba kuchera chaiko ndaimbonochera kusaidi ndichidzorwa ndichera kumwe ndadzorwa ndikati apa nchabvi asi zvinezvi vauya vakafushira makomba angu mamwe mukuzviitirei varume ndo pabasa pangu ndikatendera kungashanda kumwe ndatopuhwa basa rekutopawo vamwe mari yepasi pandasvika mari inosenza ndotovaratidza kuti apa nepapa pane makeji ndipapa mumapoketi harapa ibasa ndakapuhwa iroro ava vari kuramba ndivari kutsika asi ndikavapedzera ndakupotawo nchipawo vamwe munyika nchimirira hurumende nechechekomaranga Ika ndikubatsire mbambe vanhu vanyaya yavari vanhu vana vanga uyu ndiye mukuru baba wavo vaine vakati 6 amai veuyu ndo vakuru nyeperi koya amai veuyu ndovaive vechitatu nendove uyu ndove uyu veuyu vaive vechishanu 4 vana vemunhu mumwe chete saka nyaya ari kutaura ndeye mumhuri ingangochokwadi munhu waachitoksi ndibaba wavo mumwe wacho ndeuyu mumwe wacho ndeuyu muri munhu mutazipo pane mumweri asipo saka uyu mumwe wacho uyu vanhu vamwe chete vavaizvo zvakatevatonokumbira baba vanokumbira vana mutumwa wamwari vakafa kudaro vakaenda kuna mutumwa tokumbira uyo atibatsiriwo ndiane simba mudzinga medu mutumwa ndiye akazoya kwandiri mutumwa akatotendera aona kuti zvakaoma izvo zviri kuitika vakazvitendera saka nyaya nhasi wakuti wakadoma kwira nyaya yatinoda kuti titaure varume tafara kuti mukoma varipo vari kunongedzwa nzi mukoma chinhu kana chichiitika mumusha achingonzi changodzi chatoitika handiti zvinouya nemauyiro azvingaita kusvika zvatisvitsa zvichida patiri nhasi handiti vari kutaura simba kana kuti vari kutaura nyaya yekuti ivo mudzinza renyu vakanzi ivo vakuonesei nyaya dzemari dzepfuma iri mumusha menyu handiti kubva kutanga kwavaita basa iroro pane zvavakamboita here pamusoro zvakaitika ndezvekuti baba vachisati vafa vanoita zvemakumba avo ndo zvavangouya vachisimudzira saka chiri kutinetsa kuti tisanzwanane chinhu 1 pari kutaurwa vanhu hatisinganzwise kuti ndiri chiedza nerima ndazvodii zvese ndoda kuita baba ndoda kuzodiwo hasekuru ndikati ndasekuru vani futi saka zvinhu zvatoita kunge tisiri kunzwanana tazosvika pakuvhara makomba 27 pamba vana vakawandisa tine vana vari pamba vanotosvika kuma-20 chakuti ndikati mwana 1 anokosha kudarika makomba vhurai amuri kuda kushandisa chete kwete kuti mungoti pese izvo vakabva ipapo vanga vatonopega rimwe pakona yemba yeukavasi vaenda padhumbeni
vanopega rimwe gomba padhuze pamusuwo wedumbeni ndikati chachiwe yangu zikaenda kutogadzira ndiri nyakutaura kuti izvi handidi nekuti ndandaona kuti rufu rwevana hwaita pese pese pane makomba zvekuti kana mukasvikapo munoona kuti handina kuzvinzwisisa ndosaka ndafara zvokuti pavati takuenda kuti uone manje zviziva zvazonaka manje zvaenda kumutemo makomba anga apinda mumba ndo zvatakati mukomana takavhara murodhi taivhara rodhi yekuti ivhurike ende kumba kuvana vachifamba hatina kuvhara makomba akezi ari kushanda aripo makomba ndaashandise aya ekuvharavhara rodhi ngocherachera nyaya iripo ndeyekunzi munhu wese akanzi ngaaende unokutora kutsvaga stendi ndikati nyika itatamuke vanhu vanotsvaga stendi kupi baba vacho vakavabereka kana vasavade ngavauraye baba vacho nekuda kuti vana ava ndo vakavabereka pano ndo pane rifa ravo saka ndo zvandakataura kuti ndo pane rifa ravo pano saka mugodzinga vana mutupo ndiani isusu tiri shumba Nyamuziwa ana Nyamuziwa nyaya yatoda kuti titaure mumusha takanangana nehama yenyu handiti imi ndimi mukuru kani pavanosangana nematara avo vanouya chikuturirai vanouya chikuturirai then mozoita kuona kuti no izvi hazvidii kuti hazvide nekuti pane patakazoramba pekunzi tatakunzi tine imba yamama vakuru vanova vakabereka akabva mumba umu mamama akanogara aida kunogara mumba yamai vakuru zvikanzi iyo ino ndoyandakanzi ndinouya kuzogara ine ndikati hatidi chini stori yachocho handidi kuzvinzwa pana hazina basa nazvo zvamutaura iwo kanada kugara enda mumba mamama ndo mavari izvozvi takanovabvisa mimba idzodzo tanotora ana ambuya ana mama svikavabvisa uswa kudai ndobva imba yapfunyurwa ndobva yawira pasi izvo takunzi vakei paida kunzi vabviswa vaende mumba mamai saka chiri kundinetsa ndekuti vari kuramba vachitaura nyaya iyoyo futi yekusura itaura zvemakuva kuti takazoenda kupi nekupi izvozvo takazviita tese zvikapera imimi Nyamuziwa ngatiendei pekuti mumusha hama inogona kurwara makatarisa handiti tozoti tese taakukanuka toti vakoma zvinhu zvakatanga takatarisa munhu umwe okupai njere dzaanenge achitaura tomutora futi neengo isiri iyo but achitokutungamirirai kukuudzai zvinhu chaizvo zvandaifunga munhu auya nezvaauya nazvo handiti yendei pekuti tirikuda kuti zvinhu zvidii zvigadzirisike imi munopinda chechi here dzinokutumai kuti hamutsvage kuti kana mukafunga kuti izvi zvinhu hapasi kufamba zvakanaka apa ngatizvitsvagei takatsvaga tikafamba tikatonosvika tasvika kwagutu kusvikira uyo atonoripa kurova kwakaita baba kwagutu naye takaenda naye tichitsvaga kuti chii chingakonzeresa mwana mutana wataura kuti kurova kwakaita baba kwasimudza mhepo izvozvi zviendai mogadzirisa kumusha kwababa ndobva taenda kunogadzirisa kumusha kwababa kwagutu akasvika akabhadharawo mbudzi akabhadharawo zvakabhadhara zvikanzi kubva nhasi nyaya yenyu yekuruva baba yadi yapera chizoyai negumbezi rakazvinge zvaikuona baba hatakutotaurawo zvakanaka nekuti tatafamba zvekufamba takatofamba nenyaya yekuti toona kuti zvikutika zvinogona kunge zvada kuvhingidzika here ini ndaifunga kuti mukaona kuti kuchechi zviri kukundikana kupedzewa kana mauya kuno kumatare edu echivanhu ndokune zvese handiti ndokunei zvimwe zvomboitwa zvogadzirwa zvodi tinotozvitenda totozvida futi izvozvo totozvida nekuti hatina chatoramba nekuti so tiri makumbo ari kungotsva ezvo ndinavaya tagara mudani tinogara futi rimwe futi right so museyamwa ngatiisei varume ava mudare rekuti tivatsvagiro tingavabatsira sei semhuri yavo mumusha kana muine kudzimu hauna basa kuti vanhu vanoenda kuchechi
munozviziva chokwadi chobuda togadzirisa maproblems ane vanhu tovabatsira. mutemo unoti vana baba ndinogadzirisa chinhu naika ndodzokera kuchechi ati ndadi hairambe chechi kupinda toenda tonogadzira chivanhu chedu todzokera muchini chosara uya nechivanhu chaanacho tichienda kuchechi naye chanochikumbirira naika kuti ndinonamata andidza woenda kuchechi weyozoita chivanhu hakuna munhu asina dzinda rokwake pano mapanzvisa maira shumba hakuna munhu asina dzinda rokwake pano pasi anaro andidya chivanhu chinogadzirwa chirambiwi anditi wodzokera kuchechi chechi musarasi chivanhu musarasi ngazvifambidzana naika nokuti njere idzozi chivanhu chorasa kuti njere mozoziva njere dzorasika nechivanhu imi muna musaurasika njere fambai naye guru wenyu andidya mugadza muchazonoti kundaitaenda chishupa nechinja andapa makatoswa kwaguta ukabvisa mbudzi nechichi zvakanaka andidya iyo zvino zvemakomba izvozvo zvifambire muzvigadzire zvisaitike ndinotenda nokuti mugere nomunhu mukuru bamurakana munhu mukuru chechezo ndiakabata bhesi rino zvinonyogwa namuramba nezvozvo kana tichienda kukoti yaemergency tinoenda kujenerali yamuramba nakanyora romo tese masabhuku nechikundachena munzisa nomunhu chi sekretari hurumende muchioni yakadai masekretari akakanganza chete hurumende yadona tasvaimona kugara vakangoti sekretari ndo vanobata nyika dare inoretseroba kwana munanga mero mugere padhuze nepota muchimubvunza musazeze kubvunza munhu anodavirika otherwise makamubvunza kuti akusvika kuno akakudzai aiwa apaita iso zvino inokushora andi hatindaende kwaari amungaende kwaari sei iye mugere naye kwapesa isi togara kwamari yapera ini ndokuziva kuedza kunda riri sango asi munozviziva here kuti unogona kungorasika musango raunogara yes nekuda kwekuti wangu saka ndataura kwamuri ndati ziva kuti munhu anorasika njere bhatari wenyu kuti dzigadzike mofanira kuita sei fambai ndizvoka musha wako unorasika zvakwaedza pana kusa kusvika munongozizazvo eheka ndizvozvo mababata atotenda musamushore musashore vese hama dzenyu vadinga venyu musaite semakaberekwa nababa ndizvo idzimba nazvafanira dzaa dziri shanu ndizvo dzimba dzozo shanu dzese muri vanhu vai sechibhakera sechi batanai kana muri nemukuru varimwe vakauya mauya kuti mugara ndii chaitika so shore dzabhutini iri tigare peone mukomoni vane zvakanezvo bati vati vatsikabatire sei tipanina njere naika aoni mutipira tati kuwanda kwevanhu vendaro kandi murimwe imwe chete zviri kunoripa kwacho vakatomboenda vega vakanodzoka zvakaramba kufamba vakadzoka vakati mukoma zvakati handichiendei zvinoramba dzokwanisa kuti tadzimira right nduna zinkangeli so yomoita vakomana zvataurwa namama nyaya yenyu taiona kuti taiona muonero kuti muna kumbosvika ipapo manzwisiza nyaya yenyu dare raiona asi raiona zvokuti podzopoti mamusati mambosvika kuona kusvika ipapo pane rubatsiro rwamunoda asi runoda kuti mubatane semhuri manzwisiza mungangoti Joel ndiye akadai ega mangwana ndi Ben mangwana ndi John mangwana ndi Luka muchirohwa nechumbu yamina yemuhomwe iri mumadziri saka ndozvataura namambo kuti vanoda kuti mubatsirwe panyaya iyoyo mazviona inenge iri yekubatsirai pasina mapipi kubatsirana ndozviripo saka nyaya yenyu zvayoda manje ndezvekuti mumwe wenyu oya pakati pesvondo kana ndiwe mukuru kana ndibeni whoever oya toronga mafambisiro atinozvida
tokudedza mose kana natsisi vanenge varipo moonderana pamwe chete dambudziko ringangomukura mumusha rikakuparadza. Muno muofisi mune maprofita aningi muno mune masvikiro ari muno